Yes. What's up, good people? Muri sei muri Zimbabwe? Ichokwadi. Here at GXK9 Cinema Breeds at Chudambukrati that wanna showcase. We have a variety of big puppies and toy dogs. Saka inini by GXK9. I'm representing Luxotic toy dogs. This is a department that focuses mainly on more luxurious, exotic, and elegant toy dogs, like these ones we have here. I've got this one is a toy pom. This one is called Indy. She has got puppies that you can see here. Which one? This one. Which is the mother? This one is the mother. The mother of those puppies? Of these puppies, yeah. Or these two? Exactly. Yeah, true. Alright. So, please. So these are toy poms, and the mother is here. Unfortunately, the father is not here. She went somewhere for a study. And then kunoku kwandakabata kunoku ndine inonzi Shih Tzu. Okay. Exactly. Shih Tzu. Yes, it's a black Shih Tzu. Okay. This one is a more luxurious dog too. You are footing very more elegant and more of my lifestyle. This one is more calm, and it also has a chill temperate and it can be also a house pet. You can keep it in your house without any struggles. All you need to do is support yako ungoona kuti magarisana zvakanaka nembwa yako and wachina iri rinonzi pom iri aka kari more elegant kanenge step inofarirwa nevanhu futi kanongosipaka kari athletic andiona kangonakanaka kangori cute saka aka kafuti kakanakira futi unogona kufamba nako mumota andiona kune vanoda kufamba nembwa mumota kune vaye futi vanenge vachida partner companion yekufamba nayo ndo the good dog therapy is the good dog, this one. And then utu ndo twana twematoy pom twacho saka zvamuri kuona zvatwakaita aka kakuratidza kuva more whitish than kanaka kanemwe brownish kubudikira kure inoi vanoti cream white pom inoi vanoti orange pom. These ones are going also for $350. Macolors emapom aya anotodhura nekusiyana kwemakala awo. Mapom madogs anodhura nekusiyana kwemakala awo. This one vanoti orange pom. This one vanoti cream white pom. Cream white pom inoti dhure zviri nani pane orange pom andimana. Asi isusu zvedu tinongodzitengesa dzakafanana nekuti how we value our dogs nepatinenge tadzitraina nezvadzinenge dzakuziva patinodzitengesa hatikwanisi kuti tipatsanire chi because unotozofind out kuti mumwe munhu anotoda orange pom more than cream white yacho saka kuzoda kuedza kuti iyi idhure kunda iyi idhure kunda iyi zvinogona kuzoti chi zvinogona kuzotinetsei ichokwadi. And then tine aka kakuenda naangosend nhasi ichokwadi akaka ndo kamuri kuenda nako ichokwadi angosend aka kanenzi kachiwini anditya it's a good study yatinoti study ndo watinoti mukono unopinda pane hanzi this is a male chiwini Dachshund and Chihuahua. It's a good designer and probably dzishoma futi zvekudaro saka idzi mbwa idzi tinonyanyodziitira kuti tichida kuti iwo breed raunenge uinaro anditya ringe riri rekuti haasi munhu wese anokwanisa kunge ainaro Angachine aka anditya. Wow. Yes. Tine iyi uyu anonzi Luna. Yes. Hi Luna. She's a left chain. Hello. Akukwanisa 3 years. Alright. Na June. Alright. Ichokwa. Zvinoitika pane mbwa iyi. It's one of my special breeds zvakanyanyisa. Dzanyanyodiwa nemaroyals
Queen Elizabeth vaifaka futi zvisingaiti. Andimona. Saka zvinoitika ndezvekuti imbwa iyi ndo cornerstone breeding yedu pamadesigner atida kugadzira asingawanikwe the rare breeds. A Lefchen is one of the rarest breeds in the world and the second most expensive dog in the world. Alright. Yes, it's also the most expensive toy dog in the world. Saka ndo our cornerstone of the breeding program. Why? It's because the puppies we get are more price, you know, and vanenge nema characters nema traits akafanana na mai acho tinotomaona vachita sei achikura tichitokwanisa ma-identify kuti iyi ndo ipi iyi ndo ipi. Saka uyu ane ma-puppies ainawo futi akuita sei akutengeswa madesigner atinawo tichati tikuratidze. Imbwa iyi iri more of a coolayo, a cool tempered dog inenge yakadzikama zvayo hainayo noise haina mupfakati. This dog you can take it wherever you want. Andimona. You can take it to your office. Haiite noise. You can take it wherever. To a meeting nema guest ako unenge uinawo haikukanganisi. You can also take it to a coffee shop. Kune aya ma coffee shop anobvumidzwa ma pets. You can also take it to a pet show. Uchienda nayo. Andimona. Ukaitarisisa imbwa yacho kachinonyanyoita tidhure 1 kusawanikwa kwayo. 2 it has got over 30 shades of colors anobudisa these colors amukuona the goldish, silverish, grayish, blackish stuff mukanyatsoitarisisa The white foot purple. Saka apa zvatakaita takairova inonzi the lion cat. Ndo cat yayo yakarekomendwa kunzi imbwa iyi inoita sei inogerwa the standard cat yembwa yacho because mamwe makati anoitiwa kunyatsobudisa futi breed rako uchinyatsoona zveshuwa inaro handiti. Saka tida kutarisa musi wakakevhwa noyachibata pamusana iyo yacho ichiratidza kuva sekashumba. Andimona. Saka vanoiti little lion dog mukazvitarisisa. Andimona. Vanoiti little lion dog kani kachiita sekunge kashumba. Saka zvimwe zvezvinhu zvatichitarisa muyai ndikutorerei mapappies acho. Then ngavauye kuno ari protective. Ndimukone papa akutotariswa kuti udaita sei nevana vangu. Aiwa ashandi ungoratidza vanhu vakutengeswa. Iwewe hausiwo unochengeta panapa. Ndinochengeta. Ndinochengeta. Waiziya? Ndinochengeta saka ikona kutya ndevangu ndiwakazara pandiangu mapappies. Ada kutondiitira jealous namapappies angu. Tine akaka. Anditya. Mukatarisa mapappies ane kusiyana kwaakaita. Saka zvatinoita kana tichigadzira a designer dog anga tinoisa kana 2 mikono. Andimona. Panapa takaisa chiwini. Panapa takaisa toy pom. Andimona. Varume munoziva mazita embwa. Aimbwa anofanira kuziya nemazita adzo especially kana tichibreed neunhu hwadzo. Saka aka kachiwini akaka kakapinda yatinoti Dutch sand nechiwawa. Anditya. Saka aka manje kana pane low chain, left chain yatachita kani kakunzi ka level winnie. Now it becomes more of a designer toy. And then kanaka katakaisa toy pom kanaka kanonzi ka left pom. Andimona mukatarisa kuti imbwa 2 dzakatisiyana. Kanaka kanoda kuti mise nzeve nemaziso ari popi zvechiwawa. Handimukona. Nekamusoro bhangu karipo. Handimukona. And then it's more of a balanced dog. Andimona. Cute eyes, kadiki. They are almost the same size. Andimona. Saka aka kanoti kurei nzeve dzinoita fluff. Aka kanoitawo nzeve dzinoti yererei. Andimona. Mukatotarisisa. Saka tunotufutira ndikutotengesa neprice yakanakisisa zvisingaiti. Ichokwadi. Turikungoda chete kuti tubhukwe. Tichange tichitorwa nema 350. Tichange tichitorwa nema 350. Saka panapa tine best price yedu yatinoisa pama toy dogs. Tinozoita kuti dzidhure dzimwe dzacho ndechekuti iwewe seclient unenge wane specific designer yawakuda. For example, unogona kuuya uchiti inini ndakuda Jack Russell ne left chain. Andiona.
tisu takumeka sure timbwa paichaenda pahit tichakuisira Jack Russell only for you. Now it becomes more expensive. So panotonobuda kanenge kachitonzi ka-Lev Russell. Kanotobuda kapapi kacho tobva taita se totokupa. Now it's not costed because now takudivert, we're now diverting our breeding program, and it's now more focused on you. It's now more custom design. Yakanangana nani. Varume ka. So Saka tombondwa Youthman. Mumbonza Youthman. Youthman. Ndimakamutrainer Youthman. Tinoto munogona kutoshamisika kutoti tinobatsirana. Tinotraina. Ndine zvandinotodzidza zvakawandisa kubva kwaari. Wane zvaanodzidzawo kubva kunani. Saka tinenge tichi-inspire. Ukanzwa maelders vachivhuma kuti aiwa Youthman oneno. Youthman anoziva kunyanya. Inini hangu ndinonyanya specialize nematoys. Youthman ndiye akatondivhurira department ku-DX rinonzi Luxotic Toy Dogs. Ndiye atondigadzira logo racho akatonditi mukoma mazuva ano kwaane social media zvinofamba sei, anova iye akakudaidzai panapa. Youthman Youthman achibati aiwa ndimukoma futi. Anopedza masports. Iye anonyanyoziva kunyanyanyanya nezvembwawo. Zimbwa zviombe izvi. Kana ipapo inini ndinotombonyara topinda mugumbezi chete. Tobata bhuku totanga kunyora. Ichokwadi. okay, I'm 18 years old. Nonzi Shane Mushori. Shane. Ngoma ndazokanganwa zita. Aiwa, imbwa dzadzonyanyonakidza ndo zvadzinoita. You get carried away. My name is Alan David Mushori. Ndinova ndine makore anoita 26 ekuberekwa. Ichokwadi. Ndiri pa-DX. Saka zvonakidza nyaya dzenyu semaadha togona kuita 4 hours dzese ndiri pamubhedha pake tichingotaura zvembwa chete. Ona iyi unoiziva here? Ona yandasangana nayo. Ngatitsvage iyi. So ya mukoma wangu asina kutaura nezve iyi yandakabata iyi Jack Russell. Saka mira ningotaura nezvake uyu. Uyu pure breed Jack Russell Terrier. As you can see, anonzi is a male. Anonzi Navy. Navy is 3 years old, and Navy tagara naye bopa napa. Ane energy. Iri unmeasured. Hapana munhu ane energy nenge Navy, and ane noise. Navy. Unotadza kurara nemukomana uyu. Ane noise, but it's my favorite. Yeah. Kufarira hangu ma-big dogs, but Navy nomufarira zvangu. Emarizini akanaka Navy. Jack Russell stud. Different from mamwe stud, as you can see. Mashoma akaita unge Navy. Come on. Navy. Aiwa bo. Then inini ndino specialize nema big dogs. Akaita unge ino yandakabata iyi. Rottweiler. Saka inonzi DXK9. So Luxotic Toy Dogs iri mukati DXK9. So DXK9 inoita chi nezvema-toy dogs nezvema-big dogs, but imomo mu-DXK9 mune Luxotic Toy Dogs ndo inoita nezvema-toy dogs. Then anonzi Pablo. This is Pablo. Yeah. And how old is Pablo? Pablo is 2.5 months old. Come on. 2.5 months old. Uyu Pablo. Rottweiler. Ratozimbwa zombe baba. So yeah, he's going to be our main stud, Pablo. Meaning kuti ndiye exactly ndo baba. Vachange vari baba vemapapis akawanda atishakuunzirai. Yeah. So Pablo rega timsiye tiende kuna this one akarara ndakutomudisturba. Sorry. Ai atsangu. Anonzi Montana uyu. Montana iboabo. Female. Musikana uyu Montana futi. Ya vanhu vacho vachiri vadiki apa. Uyu ane 2 months. Montana. Yeah. So boabo rotangira zvekuma 250. Arakadaiko.
because puppy price chinja as they grow. Alright. Techitodi. So uyu ibwabu black bwabu rogonawanika futi pa brindu, rogonawanika futi pa brown. So kana kutoita black mask arini munhu anenge achingochuza tichabuditsirai futi mapapis akawanda ani amontana ndamudisturba angadzokere zvake kunorara. So mamwe mabreeds atichange chibuditsa magerman shepherd because imbwa dzese hadzisi dzese dzepanapa dzamwe tine dzimwe dziri kwakawanda wanda. Ndakaona. So I think I would like a German Shepherd for next week. Okay. Yeah. So change chibuditsa iwayo German Shepherd, Boabu, Rottweilers, change chibuditsa futi Chow Chow hanti. Chow Chow tine Presa Canario futi. Iwayo vashoma wanawo muno muzimu. Vashoma tinawo Presa Canario. Ariko ku Stone Ridge. Tine anonzi machia. Husky tinayo female isati yanyatsokura but pa next year papa change chibreeder futi mahusky and change eda futi more breeds matoy dogs ndo amaona matoy dogs futi amaona mfano wacho ndiani power sei kana ninobva ndipa power rinotyisa. Serious? Anobva ndipa simba rinotyisa mfano wacho haane chido chemadogs. Alright, so pane imwe nyaya ndoda kutitsa dog training. Ndandasiye unofambisa sei panyaya yedog training? Togona tine vanhu vantori nembwa dzisina discipline. Munoita sei? And on our next video I would like you to organize because I'm going to be here regularly. I need you to organize for me imbwa dzamune muchitraina musi wachona muchidzidzisa vanhu imbwa inotrainwa sei. I want that video very soon. Kuitira chitu want to teach people as well kuti vanotraina sei imbwa. So dog training zvinofamba sei? Hamutraini here futi munhu akauya achiti imbwa yangu haina discipline ndoda kuti muinstall some discipline. Okay. Dog training ipapo zvinoitika ndezvekuti tinotraina imbwa but tinoeducata futi dog owner. Because vazhinji vanocomplaina nenyaya yebehavior vachiti imbwa yangu ine behavior yakadai dai haisi kudai mona. So isusu tinoeducata because you might be the cause of zvaikuita. Unogona kunge ukurova imbwa uchifunga kuti ukuicorrecta ukuiwedzera behavior. Saka tinoda kuziva kuti wagara nayo sei imbwa yako zvakatanga rini, then we deal with it. Then basic commands vanhu vanomafarira singaiti sit, jump vanhu vanomada singaiti especially vane matoido. Tinomatraina futi ndambokurakidza Pablo the Rottweiler study anoziva zvakawanda ipapa. Tichakurakidzai parimwe video sezvamataura ari akutotraina paage yoyi ane zvaanotoziva. You wanted to say something? Tine futi mukutraina kwate tichiita imbwa tichishandidzana futi nemamwewo futi matrainers atinenge takaita nawo partnership kuKenel kwedu. For example tinoshanda naye anonzi Isaac Dog Training Kennels. Uyu is a professional trainer singaite anotibatsirawo futi nemamwe matips manyowani uye futi iye anotraina imbwa zvinoita sei zvinotyisa. Saka ndiwo vamwe atetinawo mukutraina imbwa. Iye ane facility of a boarding yekuti unokwanisa kuendesa imbwa yako yonotrainwa ikoko zvaukuda kuti iwewe izive zvauda kuti iwewe itrain then unoitora yaibva. Ichokwadi. So masocial media handles enyu akamira sei vanhu vachibva panapa kuti vanhu vaende kumasocial media handles enyu nenhamba. Ndotanga nefone number. Yes. 07710 88846. Number ndo dzaiswapo. Ndo number dzedu. Then masocial media pa Facebook Dogo X K9. Alright. K9 ana K capital letter K9. Dogo X na dice with dice ramnorola. Then pa YouTube the same Dogo X K9 yoyo. Pa TikTok Dogo X K9.
kana kuti DXK9. Perfect. 0776 270 620. Some numbers always like 2. Those that I support screen up. You can contact this. No kurudzoti madog lovers. We are able to sing and know you learn a lot of things. In that odziza upana zvandatodzidza ngwadza mufane zvandaingoita yes zvombo zonyasa ungotaura panapa kuti ndo zvandaita. Yeah, I thank you so much.